mafanyu unotifira achiri mangwanani. Wakanga wapindwa nei? Wakanga washaya chii? Wakutosiya zvaMwari uchiteverera nzira dzaSatani. Ona wakapodza wabaya, wadii kungozama kwamagaya. Waida kumboroya ani? Wakadzidziswa nani? Kaucha usaite mafanyu unotifira achiri mangwanani. Ndakati konongeta kuva netimbo, chibarani nongeta ule timbo. Ndikati iwe vurika, chibara vurika wani saibu. Chibanda dongorera mkati ni chibanda ona chitula chimati. Daido kitira kuroya, daido kitira kuroyaka. Daido kitira kuroya, meno mweye wakanga wandi batapaya. Waida kumboroya ani? Wakadzidziswa nani? Kaucha usaite mafanyu unotifira achiri mangwanani. Wakanga wapindwa nei? Wakanga washaya chii? Wakutosiya zvaMwari uchiteverera nzira dzaSatani. Ona wakapodza wabaya, wadii kumbozama kwamagaya. Daido kitira kuroya, daido kitira kuroyaka. Daido kitira kuroya, meno mweye wakanga wandi batapaya. Waida kumboroya ani? Wakadzidziswa nani? Kaucha usaite mafanyu unotifira achiri mangwanani. Ndakati konongeta kuva netimbo, chibarani nongeta ule timbo. Ndikati iwe vurika, chibara vurika wani saibu. Chibanda dongorera mkati ni chibanda ona chitula chimati. Daido kitira kuroya, daido kitira kuroyaka. Daido kitira kuroya, meno mweye wakanga wandi batapaya. Waida kumboroya ani? Wakadzidziswa nani? Kaucha usaite mafanyu unotifira achiri mangwanani. Zvibati unofachi tambura nazvezvo unoroya ani wanoda kuroya iwo zongori vakakutadzire vanhu vanenge vada kuroya handizvidizha